Tagazira mugwagwa uyu kuita dualized. Hapana mari yabva kumwe. Yose mari iyoyo iri mu ministry of transport. Ndoma inobva. Mumigwagwa umu. Kare yakanga iri kwasa taiona kwaenda. Zvinoko zvinoona kwasvika dualization yemigwagwa iyi. Yadarika toll gate yatoamberuko. Tisina kumbokumbira mari kumwe. Ukavona mugwagwa unobva kwaHarare uchinda Masvingo. Nezvikamu zviri kuvakwa. Ukavona mugwagwa unoenda kwaHarare uchinda kwaMutare. Nezvikamu zviri kuvakwa. Ukavona mugwagwa unoenda kuKanyemba. Kwakusina kana mugwagwa taenda kune helicopter. Kwava nemugwagwa uri kuvakwa. Kupiko. Province mune imwe ine chiri kuvakwa chiriko.